Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa goroka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tavigirai nyaya yaburitswa ne Zimbabwe Electoral Commission iyo ya announce ma results yetu by elections akaitwa musi wa 9 March mugore rino 2024 muri Zimbabwe. Zanu Pama yakawina both the local authorities local authority seats ayo inge akatorwa nebato Citizens Coalition for Change elections akaitwa musi wa 23 na 24 August. So mshure mekunge masengezo shabangu the self-proclaimed interim secretary general webato CCC mshure mekunge itariko ma candidates bato CCC paka announced for President Mnangagwa they're going to be by elections to fill my vacant seats yayo. So by elections akaitwa ward 4 kuchinoi pamoja ne ward 4 ne ward 36 city of Harare. According to Zek Harare ward 36 Zanu PF candidate Yuda Ruzani bakawina ni 1202 votes. Ma candidates maviri vese vangari ma independent candidates wanosanganisira Love Joy Chivaiva, Love Joy Chitengu na Love Neskomba vakawanikwa vachiwana 1115 votes for Love Joy Chitengu. Then Love Neskomba vakawana 289 votes. Vachitengu vakaseva for a short period of time vari Harare mayor mushure mekunge vainzi vakaitwa handpicked na vaneuson Chamisa kuti vawanikwe vachi Contesta MaElections aya muri Zimbabwe. Vachitengu vakazobiswa vakabiswa na Ian Makoni vanova vakazorikola zvakare navasengezo shabangu vachitaura vachiti these two guys Vachitengu na Makoni vainge vaiswa na Nelson Chamisa kuti vaconteste ma-constituencies avo zvisina kuwirirana nevanhu muri Zimbabwe. Vachitengu vakadzoka vachicontesta as an independent candidate vakawanikwa vachikundwa ne7 votes neZanu PF candidate vaYuda Ruzani muri Zimbabwe. Ward 4 kuchinoi Zanu PF candidate Ignatius Zvigadza vakareceiva 728 votes. Then Archbold Muzaninamo, an independent candidate, akawanikwa achiwana 675 votes. Then Ignatius Chari, another independent candidate, vakakwanisa kuwana 413 votes muri Zimbabwe. Zvakakonzera kuti ward 4 muwinwe neZanu PF candidate Ignatius Zvigadza avangane 728 votes. CCC faction iri kulidwa naShabangu inova iyo yakatrigger by elections aya mushure mekunge yarikola ma-councillors akaelectwa musi wa 23 August 2023 general elections vakafeila kufyuda ma-candidates avo mumaward maviri aya. Ndifunga vakabuda vachitaura vachiti they were not going to focus on ma-by elections hanzi takasiyana nema-by elections hanzi they were going to focus on rebuilding the party muri Zimbabwe. Zvakakonzera kuti vanhu vazhinji vanonga vachichema vachitaura vachiti vaShabangu was paid kuti vawanikwe vachidestabilizer bato reCCC zvinzi his mission vaiaccomplisha kudonata mavotes kuZanu PF muri Zimbabwe because he recalled vakarecola ma-councillors Citizens Coalition for Change kwakuregedza kufyuda ma-candidates aya. Pane ma-by elections zvakare akaannounce naPresident Emerson Mnangagwa kuti achanga ariko musi wa 27 April aya ari kufila ma-seats akasiyiwa
na Fadzai Maere pamwe chete na Rasti Makam vakaresigna mubato Triple C pamwe chete nemuparliament mushure mekunge their leader Nelson Chamisa vakasiya bato reCitizens Coalition for Change vachitaura vachiti Zanu PF yakainfiltrata his political party. So these seats ari kufilwa muma-by-elections ari kuitwa musi wa27 April mune Zimbabwe. Zvireva kare kuti bato Triple C harisi kuzofilda macandidates aro, so kana kuri kunzi pawanikwa ma-independent candidates achacontesta ma-elections aya pachawanikwa pachoma by-elections but pakashaya ma-independent candidates achawanikwa achicontesta these seats are going to Zanu PF mune Zimbabwe. Zanu PF chama acquire automatically mune Zimbabwe asi pakawanikwa pane ma-independent candidates achacontesta ma-elections ma-elections aya achawanikwa achienderera mberi. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi mune Zimbabwe hazvina kumira mushe. Taura kuno ku-Blue Movement iri kutungamirwa naAmos Chibaya pamwe chete naVaGift Siziva, they are trying to push for ma-independent candidates avo ayo anga ari vanga vari vaNelson Chamisa mune Zimbabwe. Zvafana neipapa kuwa 36 the Blue Movement yakakampeina for Lovejoy Chitengo mune Zimbabwe asi akawanikwa achikundwa musarudzo dzakaitwa mune Zimbabwe. Tikaziva kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. So kunyange zvazvo vashabangu vakapiwa mhosva yekudoneta maseats kuZanu PF Fadzai Maere pamwe chete naRasti Makam vakapiwa zvakare mhosva kuchinzi dai vaida kumirira vanhu vaisafanira kusiya mapositions avo muParliament. Vamwe vakataura vachiti zvakaitwa naFadzi naMakam they showed loyalty kuna vaNelson Chamisa. Zanu PF wakabuda vachitaura vachiti thank you Fadzai and Rasti Makam for donating seats to Zanu PF mune Zimbabwe. So vanhu vari kuchema vachitaura vachiti if Zanu PF gets the majority, 2/3 majority yema-seats muParliament, they are going to make sure kuti they are now in total control yekuamenda constitution vachiita zvavanoda nayo mune Zimbabwe. Zviri kunzi vanokwanisa zvakare kuwedzera makore emunhu anokwanisa kucontesta for ma-presidential candidates. Zvikaizvo kuti vaChamisa vanokwanisa kutadza kucontesta ma-elections achaitwa mugore ra2028. Zvakare zviri kunzi vanokwanisa kupusha zvakare for a third term yapresident Emmerson Mnangagwa kuti vakwanise vachicontesta ma-elections for third term mune Zimbabwe. So vanhu vakawanda vachema naSengezo Shabangu pama-recalls aakaita zvakare naFadzai Maere naRasti Makam nekusiya kwavakaita maseats muParliament mune Zimbabwe uchinzi he donated maseats for Zanu PF. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi mune Zimbabwe.